So there's a new version that is coming out about the death of Kudzai Saruwaka. But before I get into that version, let me just summarize of what we heard over the weekend about his death. So we heard Kuti was shot whilst he had gone to deliver carpet to one of his clients in the Angaina pastor who was driving a Polo Vivo. And normally ana Uber driver wake wa anoshandisa all the time. But on that very day, his Uber driver was busy. Ndova aenda na pastor for delivery. Then panapa I've got a post and kwa Tom Jones, and whoever ataura my details ese anchaverenga panapa, I think he is an eyewitness or he knows the killer, because akaiwana kupi information yese iri panapa. Kana ari Tom Jones, he should go to the police and give them his statement. Apparently police iri kuti pane ma eyewitness vatoripo kudhara panyaya iyoyi. Let me just read nyaya yacho kuti panapa zvakamira sei. Ndicheta ndichingobatanidza kuti zvimeke sense because munhu wacho anyora hameno zvazvingori so. Hanzi regai ndikupe 2 cents dzangu about Kudzai Saruwaka. Kudzai anonzi aitengesa macarpets. Then ndobva awana client online. Yes, it was good, but now client ikamuti ndipe ma details bank ndise mari 9,000. Akampa mari ikaiswa. Then client was nowhere to be found. Kunonzi imwe mari yange yasara client aita zvekutumira through ATM, but client after zvese zvekutumira mari yaibva yashayikwa pamhepo. Then Saruwaka akanoudza machuri kuti pane client yamutumira mari, but since last year haisi kubatika. He reported the case last year. Then this year client ikatanga again kumfonera with a different number. Vakamboti taurei, but client yairamba nelocation yekuti Saruwaka aite delivery. Then he went quiet again after some time odzoka nedzimwe number more than 4 times. Ndipo paakazopiwa location yekumabopane Pretoria. That location maive musango, but iye akazviona kuti this location is not safe. Then he decided kusaenda remote yake kwakurequesta anzi kusaenda nemota yake kwakurequesta Uber. Vasvika on the location given akafona futi munhu uya kwakuti ramba uchidzika zasi kunova kutori wesi musango. Asvika on the location given 2 men vakabata futi havana chavakataura. They just started shooting the car until Saruwaka na Uber driver died on the spot. Tine urombo. But now guys, how can you go to location yakadaro? 2, why asina kuita client kuti client uya tisangane pa police station sezvo akanga asiri safe semaonero ake. 3, why iye achiziva kuti anoda zvepolice then decide to go without security. 4, saka kuchinja namba kwaita munhu uyu iye akatadza kuzviona here kuti trap. What's your take guys? Muri kunzwa nyaya yacho kuti yakamira sei? Can you actually narrate this whole thing without you knowing? Because vanhu varipo vanogona kutipa information yese iyi vanhu vakafa vacho vari 2 ndo vanonyatsoziva kuti takanzi zvakati pakazoita pakazoita sei tikazofamba tikanzi dzikai kuzasi tikazonzi. Muri kunzwa manje nyaya yacho version iri panapa. Only those who died knows all this, and the killers and vanhu vavaicommunicata navo ndo vanoziva chete on what really happened. So kana munhu akunyora nhoroondo kudai so toti akaiwana kupi madetails esa information anenge akaiona kupi. If version yacho iri shared zvayo version yacho isikunyatsonzwisisika, but my question now is who was the eyewitness yenyaya yacho? Phone yaKudzai yaigona kutipa imwe information, but phone yakatorwa nelaptop iri kunzi futi yakashayika. So panyaya iyi panotonzi panotori nemaZimbabweans atori involved and vanhu vari padhuze because ndo vanotoziva kuti anoita zvemacarpets, anodeliver macarpets. But macarpets rudzi yekuti munhu anobhadhira 9,000 pamacarpets anenge ambori api acho? Ini I know one of okay, let me not just get into the details. Vanotengesa macarpets, but they don't overprice macarpet. Like they sell good, nice quality carpets. Macarpet acho ekunzi deposit panzi 9,000 pozoramba pachingonzi imwe inouya inenge ichimboita mari carpet 1 yacho iyoyo. Amen. I don't know kuti carpet dzacho dzaita mari pamwe macarpets high class machichi threads akati amen. I don't know.
kuti how much was it, but iye haana kuzvionawo here semunhu anogara ari paalate nenyaya yekuti is pawanted and also anogara aine security. Haana kuzviona here zvese izvi kuti it was a trap. Amen. Nyaya yacho ingori yese ingori dodge hameno zvazviri so regai tione kuti zvinenge zvakamira sei pama-updates mamwe achanzwa. But anyway, at this moment the police have witnesses, they are trying to track macalls and also vari kutraya kuda kupina point kuti phone yake iri papi, to ping it, something like that. I don't know how they do it, but anyway, phone yake hanzi pane information yabuditswa futi pafone yake. So munhu ari kunzi akaorganize this must be close, anotoziva akabhadharwa futi. But we are going to see people going down on this. Hopefully, I'm just hoping kuti we are just going to see. I'm sure they wanted to see my messages between him and Geza and other people that were part of the revolution. And vaida kuona futi kuti group rake rinoranwa nemaadmin api zvakamira sei, cause he is a threat to ZANU-PF. At this moment I think kuti ngatimbomirai kuda kuunza information imwe, cause vamwe vanhu vachafira mujeri nekuda kungounza information yavasingazoti yakafamba sei, zviri kufamba sei, sezvataurwa I don't know munhu uyu, but munhu wacho I don't know grammar racho, zvinhu zvacho zvanga achingonyora zvingori suspicious. Pretoria tinoiziva, so well known. If you know about South Africa and if you know if you follow news to South Africa, you can actually see kuti Pretoria in my places mamwe atori dangerous to go. Even when Uber, there is just a lot, and motikari wo yavanga vainayo, it seems as if they were not targeting motor, because they vakatargeta motor vanenge vakatorirwa motor. But Polo is also inodiwa stereki nembavha kuSouth Africa, but these people, they did not like motor. They didn't want motor Polo yavanga inayo. They just wanted the person, the people inside the car ndo vanga vari matargets. And imba yacho iyewo futi aifanira kuramba wachibvunza kuti why is it kuti aringonzidzika ita so. But anyway, location yaakatumirwa chaiyo we have it. It's 188 Radium Street. So handinyatsoziva hangu vanogara kuPretoria kuti kuri sei kuno uku, but location yacho ndichitarisa paGoogle Maps handisi kunyatsoinzwisisa kuti location iyoyo yakanyanoita sei, because it seems as if it's a quiet location. It's kuri secluded a bit, ndo kungori quiet, ameno zvakungori so kuri dodgy. Dai akatarisa asati aenda place, ameno kana akatarisa here kana kuti haana, but anyway it's sad at the end of the day.